It's a planned issue. Sudah kutaka kutaura abampunga ini binya kuisama ntsitanga zakanobisa zviri kuvarwa zvese kana zvichibvira listi tunana riko kuno chakasara chinotangira paneyo mari neyo zvitsambo zvisina kubata saka iyi mari iyi ndakatoapa sevana varorana kuchikoro right varorana vapedza ini mwana akauya kumushando kwangu awana mari ndakati zviri nani kutenge stem vatenga stem mukadzi vakabhuya kuno kudaro vachikweshana imba iri kukweshana nekuti haisi kugarikika saka mukadzi aona kuti ndiende kumusha kwangu ndichisiya stand hazviiti saka ini kuti ndiende kwangu inini tengesai stand vakauya vakataura imomumba mangu ndakati kana matengesa stand mari zhinji yakabva kwandiri pastand iyo chiendai munotengesa stand mobisa mari mogona kuita 2000 ndichikavhira 500 yevava yavakanyora pamutsambo ne1500 ava yemumapfudza dudu neputsambo kana mabisa iyoyo yasara mozongowana ndaidaro nesimba nekuti zhinji yakatenga stand yakabva mumoko mangu saka Muroora akakwanisa kuita nharo dzake hatina idu zvatingaita uye hatingatauri zvakawandisa ndokuzouya mari zhinji anayo ipapo saka kana iye achifungidzira kuti zvatakaita zvakakanganisa ngadzore mari tobisa mari kudiwa toisa kwanatezva yasara togwana nepakati ndatenda Muroora baba musango ndokuroora ani muna mugwasha akabvisa rusambo kozoti ndapuwa rusambo rwangu mombe yeumai yamai mombe yedanga kwasaita aroora asi pamapindire kubvisa ukamakaita mari yenyu iwo achiti vakasenza makamaiwana seino murume wako iweya unoti makaita pamwe chete maikorokoza nezitiku musaimona muchikorokoza mari ichengetwa newe ndoba mazotenga sindi yomari yekorokoza iyoyo saka ndoya wakati ndikutaraunda kutoti sheyani ayo zvingaitika ndine vabvira kure pakwandakaroora inati kusadiwa mazvino zvakakamuramba stand takatowira kuti ngatitenge stand tabatotenga stand tabatotobhoksa zvekutitamakaona newe nomurume wako kuti mutenge stand takatowirirana ati mari yamashandeinyararai ndawana kutenga stand tine mwana munogarira saka matengesa stand iwo ndokwatora mari 3000 asi zvekutengesa wakapowa mari 3700 murume wako wakatora mari atora 3700 kuti mupeka andipanotengeswa stage pane maviews anoitwa Diaries nene saka iwo mari wangochitora iwo mari wangochitora kusaidi wangochiti ndeye pakatora 3700 wangochiti ndeye ine ndakapiwa ndainzi kuramba ndichadiwa share yako ndeiyi yasara tichamuroora imba kwenyu tikatenga kuna dombo wake akatengesa kupandimana nako mari kuti ndinomusiya pastand ndikatengesa stand ndinova ndanosiya mumwe vanhu ndomupa share kana 2.something toshandira nekuti stand ndaitengesa nemari otanga business vabereki vake ndovakashi mari yavo semunhu aisisari ndozvanga zvakaitira share saka iwe nomurume wako matora mari pamwe chete makati ine ndichiripa murume wangu uchiri kumuka asi iwe ndeasisiri pandiri
akatorongedza hembe akatosiya tubhejeri ramadrows wadrobe akatorongedza kanosiya kuzvaikunda kuvabereki vake. Iwe uri pastendi ipapo? Akatisiya wakupuradza kuti pastendi kana ndagara ndichigara kuklasi. Saka nyaya iripo ndeyekuti vakasheyana kuroora ngakuroori mwana wenyu. Mwana wenyu munaye hamusi kuroora chinhu mukuroora mwana wenyu. Nyika uya tutadiraipapo imi munondiziva kafanana neyambuya imwe chete Saka mpana akangoti nini blazi nini ndaenda kana ndakubuda ndichakubhatara. Saka inini kuti ndozoti ari kupi handitozivi. nokuti vanhu vachirambana vakasheyana uyatwa 3,700 akatobata kuramba karamba. Saka chakudiwa jeredzwa ravo jeredzwa ravo rokati vakapuhwa vachada Yainakanditi mukoma inazvo. iwo kugara zvakofamba murume akatoenda dawe wasungade murume hamaisheyana ma3,000 chakuti wakabvuma kushayana kunokuti nomusha wacho uchada Akatorekodha achada. muchadakugaririre ndatisaka iwewo masheyana wamanyatsoratidzana pachena handichada iwo arikumawandira pachindipa mari yangu yakati tisheyane 3,700 watobva uchikuitei pamukavadi kana dare richitaura mira dudzi unotosunga ruoko uri kutaura kuti haungotaura mwana wenyu mutore mwana agare akugarire kuda muri dzatiza inini patine patoda kuti vanhu ava vanenge vamusinye pamusoro pandikuti vanhu ava vanenge vamunye varume pekutanga vabvuma kuti vanaye zvinhu zvitoreka vati vanaye mukadzi wavo zvinhu zvitoreka idzi nyaya dzaakutibvunyungurika mukati zvokuti vanhu ava vanotoziva kune hama dzavo ava ingori nyaya yekuda kunzvenga kana maitichena vachitaura nyaya yekutoziva kuti vanhu ava vashiyana chika zvaita nezvinhu zvitoreka Aiwa zvinhu zvakaitwa ndiripo. zvese makaita vatitutara chokwadi chekuti nyange vanhu vakanzi vashiyana chokwadi kana ava vangoisa kuzi kuti vanoenda kandombo avo chinoramba kumusumudza kana havana kuita izvozvo ava vochitaura jeredzwa kuti Uyaeza kuti nini imba njada. Tengesa ijeji. Takatengesa saka kutsvaka. baba muripo baba muripo ndimi munhu mukuru vana venyu hatisi hatipindire kuparadza mishenenge yavavo tinoti vana vakatadzirana tauriranai mudzokerani murirani. Saka kana maona vana varamba vaita kuti uya kuti handiti mukadzi achitipa izvi zvangu ndiende uyu mukadzi achitipa izvi zvangu ndiende chivanhu chinoti munobvisa kuti handiti muna munyai wenyandi akaenda nekumaini endene munyai nemwana wavaridzire gupuro rokuti mwana wangu mwana wenyu achizvikukurira pamberi pevabereki vapanama yavo ine handichada mwana wenyu gupuro rangu avo vanhu ndopavakuivo vachiti jeredzwa rangu rakasara riya handichada mwana wangu ndakuda jeredzwa rangu muchipa zvakati zvakati zvakanatambokunzai mukadzi uya ari kutaurwa mai ari kumba kwake here makati ariko kumba kwemurume wake dzokona aiwa murume wake akatiza haapo ava akutogara ega zvazodii hatichaziva kuti chinangwa chenyu ndechipiki. Saka kuti nyaya yenyu imimi itambanuke itai kuti hama yenyu handisi kutoziva kuti unobata sei pamusoro izwai zvatinenge tichitaura dai maikuziva nekushungurudzika kwavaiita kavei wangu mwana aivata pari ndakasvika pakuti wakakirwa musiwo uye kumba bvunzai muroora wangu kuti mwana wangu akamukira panze kangani zvese zvitatisirei nazvo ane foni ngani dzaakatora dzemwana wangu pakazosvika pane zvinei mai vacho ava namatete vakauya kumba vakambogadzirisa nyaya idzodzi. Saka pandakasvika pakuti tengesai stendi
mundipe 2000 ndine maonera ndandaita uyu akataura zvepachena pakatonyorwa affidavit ndakati pamari yamamupa indandiri kwandandi nyoresai affidavit kuti atambira mari yakati uye aramba kuti mari iyi handisi kuzombobhadharai ndokuita kwandakaita ende mwana kubva kwakaita achibva kunotengesa stand sure akasvika achitora hembe dzake kumba kwavo akasvika akati kana ini dangu kudai ndini chakufonerai kwakubva aenda vameseji vanogona kupupurira kuti pavakauya baba maita zvakanaka mataura chokwadi nekuti pese takatoka nyaya isina umbowa tikuona muri kunazadzara kuti vanhu vakarambana kare tatakatiudza kuti mati aiwa vari pamwe chete mwana ari kustendi vameseji vakasvika ari mazo ndoko ari kugara munoona zvekuitika muupenyu hwatiri kugararamo mai nokuda pfuma mwana weye muchamushungurudza dzokera makare unogara chete atizvara vachada nemhuri yekukadzi wakatora pfuma makashayana panotukuti panongoita zviedzo zvinouya mwana yeye wana imunokovana kuti pfuma yengewe chete mwana yeye ofa mwana yeye ozvisungira vachishungurudzwa munhu ko ipai munhu gupuro mudare muno mumanjidakangwaitikuti gupuro iri handichaada mukadzi imimi mai makumiro kuti ndakundojeredzwa uye achita mwana wake uchengete mwana wangu unai une mwana nemwana wangu chengeta mwana wako inini paukasiidzira ndakuda mari yangu yakati pfuma yangu hazvainetsa ai mutoka unokosha ava vabereki vokurumatodza kuno mwana wako vanototaurirana asi imimi mai nokuda pfuma muchashaya zvese mwana achitambudzika panoorwa munhu pane nzira dzinoshandiswa dzekuti chero ani anoziva kuti munhu aroorwa handiti chidzoka panyaya yedesizvo mazwi ese ati asingatarisiri kuti tizowana mazwi wani asi nyaya yedu iri pakuti amai vatotaura kuti vatojeredzwa navo handiti ndopane nawo pazobuda kuti pane mari yakazodira handiti isisu mudare munomu dare munochivanhu tinotera chivanhu ndotsika dzedu handiti saka isisu kuti tiverenge pagwano remari isisu idzi nyaya dzogona kumara tigone kutipindira handiti nyaya yatigona kupindira isisu yatanzwa muno ndeyejeredzo handiti ndopatira kuti titaure ipapo handiti kana pane dzimwe pfungwa dzinobuda panhau yejeredzo ndopane nhau yedu idzise dzakawanda haidadzisitepiti handiti amai vati varubechi ndofunga baba vati pabepa pane pakasara pakadai handiti indaikumbira kuti dai zvaibvira paripo patatangire pakuti tipese nyaya chaizvozvo chivanhu tinochiziva zvishoma ndo pandakaona ini kuti vanhu ava pana chimwe chavaita pakurarama kwavo chikafu chaicho vairaraira pamwe nekuti pakukorokoza muzuva zvinogona kuita kana zvinogona kuita kuti rese risina chamawana saka ini ndaona kuti handingapindi futi muhomwe mangu kuti nditore mari yekunobhadharira mwana iye Muroora achiti kana stendi yakatengeswa ndoda kubva pana ndakati zvakanaka chiitai kuti pachikamu chinenge chatengeswa mubise 2000 pane maonera ndikuita pane rutsambo pane mari yamai imwe yasara imogowana vakati zvakanaka vakabuda mumba mangu vakanoudza futi munyaya ndozvataurwa navavo vazotengesa manje mari iya yapagiraundi uyu ndo pakatanga kuti inini yangu ndipei yakakwana pamusoro chakambe tarira kudzwa kare ndanga ndakanyatsoteerera ndiri kuona sekuti vabereki vemukomana vane control yakanyanya kumwana wavo vo vanomuendesa kwese nekwese kwavanenge vachida kuti aende haisi decision yake
yekuti ngaritengese stendi. Baba vataura voga nemuromo wavo kuti ndini ndakatitengesa ichi stendi. Ende kana vanhu varoorana vatenga chavatenga, kana vasvika panguva iyoyo yekuti vakurambana vanosheya nepakati. Uyo anoita zvaanoda nemari yake, uyo anoita zvaanoda nechi. Yanga isiri nyaya yekuti imimi sevabereki muvatongere kuti vozodii. Aiwa, kana vaikorokoza kumunda kwenyu makavapa authority yekukorokoza, asi mari yavakawana ndeyavo nokuti makanga mavapa mvumo. Hamurambe muchitonga mariyo. Ende kana kunyangwe dai manga muchiziva kuti hamunai mhinduro, hamuzi munyaya iyi, manga muine kodzero yekuramba Samoni kuti muridza hapo. Kuuya kwamaita kunoratidza kuti makutotaura kuti haisusu tisitokwanisa kuzvipindura kugara. Tiri kungotaura semudani kusanzoreti. mukomana uyanga asumudza achita kuti baba vacho vataura nezvavo uye akapa basa rekuti ndiwo mudzi womukadzi uyu ndiye anomhaka achasungirwa mhaka dzomunyina wake achazvaragara ipasi kuti kana mutibvunzo romanyina kuti akauya kumba achiti inanzi pana pasinotengeswa stendi akauzwana baba yanga akaita eka andikutonange tisaende kumashure akauya achitaura kuti stendi itengeswe tikazvitsvaga zvikuru. Ini ndiri kuti paproperty share vanhu vakasheyana mari zvokuti baba mamusuppose kuti kumwanangwa mari yako yawapiwa kana mukadzi ataisiwa chienda unobvisa ndochete patiri kuda ipapo zvekuti titsvage kuti akazouya unozadza kukunyora zvinhu zvinapana mambokumwana baba kwatanga pepe kumwe kuchinzizo unodzana mega here pasina ava vasikuziva kuti zina mafara yana yekwane kuti makandipa muone makanonga kuzomira wakuti ngini ndini ndakandika kana zvinetsa tona kuzongoti muridzo nyaya oya egopedza nyaya saka muridzi anozokupedza iyo tandoparira vanhu vakazvinzerekavo mukana mati muridzi ngaapedze nyaya isu tinokwanisa kupedza asi hatimuzombokunzwa muchitaura isu tinokwanisa kupedza naye bhozi nokumutarisira mapurisa munhu akawandira handizvozvo asi hatimuzombokunzwa muchitaura nokuti ende asvika kumira nyaya uzoreeda tichiiteera zvekuti chingonzoragara pasi baba vangu vachitiwo amai avo havasi kutoziva kuti iri kupi asi ivo zvinezvi ndanzwa inini vachitaura kuti isu tongoita kuti muridzi wenyaya auya pedza nyaya yake vanomuwana kupi panengozoya kwacho panenge ari kwacho ndiye munotaka kuti kunzashaike iyo varitoziva kwainashoa tinzwe handisandapedza tinzwe vataura vakati iye tichazoita kuti auya pedza nyaya yake vanenge vamuwana kupi 1 2 pashera yemudzimai wavo ainei nezvokunoti inoroora chi anozviboora ndinoimba kuti dai vanga varivo baba vane mwana handiti onzi mwana wake vakurambana pakurambana ipapo vanhu shera kwewewe ngatiitore inokuroora ivo varivo baba vabereka mwana aronzaro vanonzwawo sei nemwoyo wekubereka 2 tobva tachienda pakuti uyu mwana uyu haana tendero yekubva mumusha menyu musina kumupa bhubhuru acharamba arimo mumusha menyu. Imimi kana muchida kuziva kuti muda kutanga chinonzi ngozi mumusha menyu dainzai hamenyu ipe mwana webhubhuro obuda mumusha menyu kana abuda mumusha menyu
amai ikodzero yavo kuti mwana uyu akabereka mwana mumusha menyu ikodzero yavo yekuda jeredzwa ravo ende avamire kudai muri vamwe magona kutoti pajeredzwa renyu ndichikutarisai zvangu muri vanhu vanenge vane mari dzavo yaine jeredzwa rano namai amunopedza modaidza munina wenyu ouya opa gupuro ngozi yokuda mumusha menyu machenesa musha wenyu ndatenda hangu it's a planned issue in between nevabereki nokuti dai vabereki vanga vachiziva mutemo wechivana vanoti bhadhara zvekudiwa kuti uyo akubvire papa kana tikatarisa pamari yedu yekudhara yaiti I promise to pay the bail on demand yaiva kuti unofanira kubhadhara saka ine kuti zvese dambudziko ripereke bhadhara nyaya kana musikande mwana waridzi you have to pay the bail on demand mwana waridzi woenda kana izvo zvaakafa mawesties ese ndenyu ende dare harizoshaya masimba nchiona tichitaura swadzi tinavo masimba okutokutorerai kana zvikonzi muchida musingadi apa kunyengetedzana kwese kwatiri kuita roorai mwana womunhu mumurape mupi chishora vari chiziva chivana asi vari padikidiki pavarasika kuti kana zvinhu zvadai Muroora adai chii choitika zvinongoitika wani ipapo ndipamungopodza chete pamupese kudai anambopuwa nemapurisa kuti atorwe nomwana wenyu izvi zviri zvamunoona muchitama chamangu ndekuti munongogara naye